Jesu bamwe babo bakiri baduku bakanzwa zititake maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja wasambane maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye abo wakanzwa jemadamuto Jesu akaba parunyararo kuzorora moyo maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja ne maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye bakaitamu basara Jesu wakanakukana kwa kanaka wachafara narini ne maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja ne maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye waponeswa wamila panyanza chitema kufa jesejapera rufaro jenarini maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja wasambane maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja ne maropa enyenye bari kupinda mu Jerusalem aja maropa enyenye maropa enyenye basambwa maropa enyenye nguaye kunamata moyo unofawa tauya kuna Jesu ponesi wedu nekutenda tohuya kuchishangu chedu ora pawa wakaneta shakana kakuwayo mukuna mata tino komborerwa ora pawa wakaneta shakana kakuwayo nguaye kunamata tenzi oswedera anetsitsi kunzwa wana vachichema zvese tinozviisa pamakumbo ake ora pawa wakaneta zvakanaka kuwayo mukuna mata
tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuvayo nguva yekunamata apo vanoyedzwa toisa kuna tenzi anobatsira nemoyo wekunzwira obvisa zvinetso orapawa kaneta zvakanaka kuvayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuvayo panguva yemunamato tinomusimbira zvikomborero zvese tinozviwana mukusimbira iye hamuna dambudzo orapawa kaneta zvakanaka kuvayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuvayo mukunamata tinokomborerwa orapawa kaneta zvakanaka kuvayo ndomutewera kweseko ndadzidza kumusimbira ndotondera kundifira pamchinjiko weKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndofarira mtemo wake ndoda anditungamire rudo rwake rwakanaka rwayereswa paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndinofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari paKalvari Jesu anditungamira rwendo rwese nguva dzese ari shamwari ndinotondera Kalvari ndinofamba ndisingatyi ndofara naKristu pedyo ndosimbira ndichaona shamwari paKalvari
Calvary. Jesu wanditungamira rwendo rw'esengo rwatese aishamwari eidi ndinotondera Calvary. Jesu wanditungamira rwendo rw'esengo rwatese aishamwari eidi ndinotondera Calvary. Aishamwari eidi ndinotondera Calvary. Aishamwari eidi ndinotondera Calvary. Musoro wedu inyaya unoti nekuti tave pedo nokumusha. Tichaverenga vhesi redu kubva kuna Romans chapter 13 kubva pavhesi ya 11 kuenda pa 14. Inotiyo, and that knowing the time, that now is high time to awake out of sleep. For now is our salvation near than when we first believed. The night is fast spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness, and let us put on the armor of light. Let us walk honestly as in the day, not in rioting, drunkenness, not in chambering and wantonness, not in strife and envying, but put ye on the Lord Jesus Christ, and make not provisions for the flesh, for to fulfill the lust thereof. May God add a blessing to the reading of his word. Now, tukutarira rungano gwatiri kupiwa pano na Paul achitaura kukereke yevaroma, achitaurawo zvakare kwatiri pamazuva edu. Anoti sezvatinoziva nguva kuti yava nguva yekuti timuke pahope dzedu. Zvakakosha kuti tizive, vadiwa vatereri, kuti tiri vanhu venguva. Hakuna chinhu chakakosha kuziva kuti a true Christian, mutendi chaiye, munhu unonzwisa nguva. Tikanzwisisa kuti tinofanira kunzwisa nguva, zvichashandura maitiro atinoita. Our actions must reflect kuti tiri vanhu vanonzwisa nguva. Ndingada kuti tizive tose kuti ukatarira even kuzvarwa kwaKristu Jesu, even kuzvarwa kuda tatoenda kuri, even kusikwa kweino pasi, tinototenda savatendi kuti zvakatorera Mwari 6 literal days. We are talking, when we talk of creation, tiri kutaura pamusoro penguva, tiri vanhu venguva. When we talk of the Sabbath, the rest, we are talking about time. Mukristu chaiye munhu ane a clear comprehension yekuti nguva chii. Kana uchitaura chitombi chaDhanieri kuti zvinowangoona musoro wegoridhe uchienda nesimbi dzose kusvika wasvika patsoka uchiona dombo richiuya, we are talking about time. Kana ungoenda kuna Daniel chapter 8 ukanonzwa Daniel achiti unto 2300 days the sanctuary shall be cleansed, unonzwisawo pa chapter 9 kuti vatendi vanhu vanofamba nenguva. Haugoni kunzwisa kuti Kristu ndiKristu chaiye and is not an imposter if you are a person who has no sense of time, munhu asinganzwisise nguva. Saka kana tiri vatendi, tiri vanhu vanonzwisa nguva. Inzwai vatereri, chero kuzvarwa kwaJesu chaiko zvanzi in the fullness of time he was born. Zvichireva kuti tiri vanhu venguva. Zvose zvingaitwe navatendi zviri mukati menguva. Kunzwisisa nguva
to understand time is everything. Variko vakangotifuratira, variko vakatitangira, vakakona kunzwisisa nguva kuti yaiverevei. Ndosaka tisangana nemavhesi mukati meBhaibheri anotaura achitiwo Farao rangove guhu zvaro nokuti wakarega nguva yakatagwa ichipfuura. Even uchichaura pamusoro peupenyu hwedu, Job 14 noti makamutarira muganhu wasingatendegwi kupfuura. In other words, upenyu hwomukristu upenyu hwakagara pamusoro pokuziva chokwadi. I'm addressing the first audience that I'm addressing are Adventists. Even your very name suggests that you are a people of time. Muri vanhu vanonzwisa nguva. Zvakakosha kuti tinzwise nguva semanzwisiro atinofanirwa kuita. Now when you look at Paul here, anoti sezvatinoziva nguva. In other words, he's talking about the prophetic clock. Kuti inguva kana titara, if you compare the book of Daniel, the book of Revelation, inotitaurira zvinofamba kuitwa mukati menguva before Jesus comes. We know the stations that are arrayed in time. Tichiziva zviri pachena nguva. When we understand the prophetic clock, we become a target of the enemy of God and man. Tinova ma-victims aSatani. Satani haadi vanhu vanonzwisisa nguva. And it's another thing to know the time, and also another to know what ought to be done in time. Nosaka Bible chitaura about the sons of Issachar, men who understood time and what Israel ought to do in time. Sakareka ndikutaurire amambikano kuti chikomborero kuziva nguva akaropafadzwa vanozwisisa nguva. Zvikanzi nokuti tinoziva kuti zvino inguva yekuti timuke kubva pahope dzedu. Munoona dambudziko resangano, dambudziko romutendi ringanguva kusaziva nguva yokuvata kana kusaziva nguva yokumuka. Pane rumwe rugwaro Bible rinoti a little slumber leads to poverty. In other words, poverty has been a result of not knowing the right time to sleep. Now I want you to understand, my friends, zvikanse zvatinoziva nguva kuti yave nguva yekuti timuke pahope dzedu. Munoona ndapotaura ndikati dambudziko romutendi kuziva nguva yekuvata nenguva yekusvinura. Rakava dambudziko. Muponesi anga akavata mungarawa, akavata mupoti, vakomana vakasvinura. Ini ndinofunga kuti they made a mistake. Kana Jesu avata nemiwo vatai. Muripo here sangano. Inzwai, kana Jesu avete chikomborero kuziva kuti inguva yokuvata. Vata kana muponesi akavata. You know, they deprived us of a great miracle. Kuti vakanga vakasvinura muponesi akavata. Ndovazomutsa vachiti Master, careless not that we perish. Hamuna hanya here kuti toparara upenyu hwedu hwava panjodzi. Ndikutaurire, havana kuziva kuti muponesi, he is as powerful when he is asleep just as when he is awake. Mwari wedu une simba avete, zvaane simba akakotsira. You know, the side of Jesus, which is totally human, he was asleep, but the side of Jesus, which is totally God, was wide awake. If they knew that, they would have joined him in slumber. Vakavata naye. Nokuti vaiziva kuti simba rake haritumidzwi nokuvata. Ndimwari avete, ndimwari akasvinura. Simba rake harishanduki. Vanhu ndeichaiziva kuti kana mumwe rainyerere nyararamo. I want you to see something there. Kuti rimwe ramazuva dambudziko rinogona kuva rekusaziva. Number 1, nguva dzokuvata. Number 2, dambudziko rinogona kuva rokusaziva nguva dzokumuka. Inzwa muterere. Bible shoko raMwari kuti sezvatinoziva nguva, because we comprehend the prophetic clock and the calendar of God. Zviri kutituma kuti timuke. Nhamo yomutendi wenguva iyi kwakuri kuvata nguva dzisiridzo. Unorangarira rungano. Jesu wapedza achirayiwa unonokwira gomo nevakomana pabhuruku Kidron paGetsemani achida kunonyengetera, not my will but thine. And nipapo vadzidzi vaKristu vose vakavata. They slept at a critical time.
It's the only time that we hear they all slept. When Jesus wanted them the most, they chose to sleep. And it's so painful to appreciate that we often sleep when the enemies of God are wide awake. Mandu zamuyari zakashunura, even they were asleep, all of them. I want you to notice what Judas, were chosen to be the enemy of his very own master, was wide awake. Do you know when the enemies of God are wide awake, scheming against God's work? Listen to me. How can we afford to sleep the comfort of our sleep when the enemies of God are busy scheming against the children of God? We can't afford to sleep. Zvinotsvaka timuke pahope dzedu nokuti tinoziva kuti yava nguva yekuti timuke pahope dzedu. Hope dzinosiyana, hope dzakasiyana siyana, but patichafamba nenyaya yedu iwe nzwisisa kuti dzako dziri papi, umuke pahope idzodzo. You know, I already see the grace of God, but sometimes it allows you to slumber even if he knows, but he is kind enough to tell you to wake up. Zvatinoziva nguva kuti yave nguva yekuti tisunure kubva pahope dzedu. Vakomana vakavata panguva isiriyo, when the enemies of God were zvikanzi vakomana, you can't even watch for an hour. Makono here kurinda kweawa imwe yoga neni. Regai ndikutaurire, a Christian is not safe an hour without prayer. We need to watch unto prayer. The days are evil. Takatenderedzwa navakomana vane uturu, navakomana vane hasha, vaigona kutinedza kunyangwe. Tiri vapenyu takasunura. Inguva yekuti timuke pahope dzedu nokuti tinonzwisa nguva. Vhesi inoenda mberi. Mabakwedza osvika osvedera, asi nousikuwo kana uchida kubvunza uya dzoka. Nai murindi nguva yeusiku. Inzwai vana vaMwari, usiku hwopfuura, matambudziko rinopasa azogara nekusingaperi. Mutauri Bhaibheri rinoti kuna mapisarema aDhavhidhi, zvikanzi weeping may endure for a night, but joy comes in the morning. Ndinoda kutaurirai vana vaMwari, tino usiku hwokufirwa navana, tino usiku hwokutorerwa nokukanyirwa mishato yedu, tino usiku hwokuti vatakabatsira votipfira kumeso, tino usiku hwokuti vaifanirwa kutisimbisa ndovotitiregedza, tino usiku hunohlisa huri pamusoro penyika, tino usiku hwekuti avo vaifanirwa kutichengetedza nekutidzivirira, hozvo hezvo ndovotitaka, usiku hunohlisa huri pamusoro penyika. Herera mutereri, wada hakuna usiku unogara wakadaro. Hakuna usiku unogara nekusingaperi, mambakwedza anouya. Hakuna dambudziko rinogara nekusingaperi, mambakwedza anouya. Hakuna dambudziko rinogara nekusingaperi, nguva daybreak will soon come. Saka hold on, joy comes in the morning. Zvikanzi the night is fast spent. Usiku wapfuura, tiri mukati mousiku. Ndaiona kavidhio kamwe rimwe ramazuva, mukomana akabata bheura achitema umwe kumusana, umwe achimanya nebhemba, bhemba pamutsipa, ropa richibuda panze. Ndikati Mwari, ini tiri mukati mousiku. This hour has become so dark, so very soon it's gonna be daybreak. Atisi kure nokumusha. Tinomufara nechunhu ichi kuti usiku hune misodzi mizhinji, asi pisarema raDhavhidhi kuti imi Mwari munoverenga madzungairo rangu, musodzi yangu haisi muchikaryana chenyu here. NdiMwari unoona matambudziko avanhu. Ndoda kutaurira vana vaMwari, hakuna udzvanyiri hunogara nekusingaperi, hakuna upangi pfumi hunogara nekusingaperi, hakuna chakaipa chinotonga nekusingaperi, hakuna mweya weshina unomunetsa nekusingaperi. Rimwe zuva Mwari uchazvisvitsa zvose pakaperera sarungano. Saka inyangavedzepoa kuti tapedu nepakaperera sarungano, sarungano yerinopasi. Zvikanzi neshoko raMwari, the night is fast spent, the day is at hand. Let us therefore cast off the works of darkness. Nyika yedu
Isaiah wakamboiona akati great darkness covers the earth, zvikanzi gross darkness the people. Dima rousiku riri nani pane dima rinofukidza vanhu. Asi chinondifadza yechi vana vaMwari, zvikanzi panguva ino nyasha dzaMwari dzatipa mukana wokukumura mabhachi echivi, mabhachi edima, zvombo zverima zvinogoneka. Zvikanzi let us put on the armor of light. Hatibvisei nguo dzerima tipfeke nguo dzechaedza. Munoona vana vaMwari, uipi hwenyika asingazivi Mwari akaipa, kuipa kwake kuri nani pane kuipa kwouyo unonzi unoziva Mwari. Terrible. I want you to know kuti zvinogoneka kuti tichiti tinonamata, zvinogoneka kuti tine vatendi sezvatiri so. Mwari ana dambudziko zvikuru navanhu vanoziva zvavanoda kuti isusu hatidi zvaMwari zvamuchose. But nhamo yaMwari vanhu vanoti tinotenda asi vasingaiti sezvinoreva kutenda kwavo. God has a challenge with hypocrisy. Zvinogoneka kuti tine madouble standards. Mukereke tirimo munyika munoona vana vaMwari, chikepe regai chifambe pamusoro pemvura, asi mvura ikatanga kufamba muchikepe ingozi. Umwe murume unoti I got so tired, muimbe French musician unoti I got so tired and weary of the world and I ran to the church. But when I got to the church, I was so disappointed to find that the world was already in the church. We live in terrible times when the devil, Satan, wagara mukati mechurch. I would never forget an ugly experience, maybe an eye-opening experience that I once had. Ndaenda parufu years back, ndichinda parufu ndichinobata mavoko nokuti kwakanga kwafiwa. Ndiri ipapo kune vakomana vandaifamba navo vainditevera, ine ndiri mberi, vari kuna mbuya vechechi vakanga vari mberi kwangu. Saka mbuya vaya vachifamba vachidaro vari mberi kwangu, afirwa nomwana, mwana angatove nemudzimai, wakabata dangwe rake akarisa pachifuva. Mbuya vaya vari mberi, tose tiri kuenda kunobata maoko. Ini ndamira parutivi nokuti mbuya vaya vakubata maoko. Paano baba vaya pavanosumudza musoro vachisa mbuya vaya, chiso chavo all of a sudden chashanduka chaita semhuka, nekutyisa kwazara pachiso chavo. Hatikati what's going on, chii chiri kuitika? Ndobva vatarisana immediately. Mbuya vaya vekuchechi vanoziva regatiti mai vedhoka kana kuti mutungamiri wedhoka, chiso chakewo ndobva chachinja. Namwe sipo vateereri, regai ndikuudzei, chiso chavo chose chachinja, zviso zvavo zvichityisa ungati mhuka. I have never seen something like that. Vachinja vachityisa kumeso. Baba vaya vafirwa nomwana, vakaisa mwana wavo pachifuva dangwe ravo, ndobva vati ndiwe wauraya mwana wavo. Kuna mai vaya vekuchechi, mai vaya ndokuvati iwe nyama yake yemwana wako inodlika iwe, nyama yemwana wako inodlika iwe. Vakatarisana kudaro, ipapo vapedza kudaro, I said, what kind of a conversation is this? They seemed to understand the language that they were conversing with. But let me tell you, my friends, ndo pandakahwisisa kuti vangadaro vanhu vari mukati mechechi and yet vakapfeka nguvo izikali, nguvo dzerima. That's why Paul says, no, comrades, we cannot be between the 6s and the 7s. It's about time to fake. Zvinogoneka kuti vafundisi vari vafundisi, naivo ndivo vanotanga kutoenda kun'anga. Zvinotogoneka kuti vafundisi vari vafundisi, naivo vane nyora dzavakatemebwa nyoro pamiviri yavo. Zvinogoneka kuti vamwe vachisumuka vachiparidza, meso avo havana kuzora lotion kana Nivea, vakatozora mafuta eshato. Zvinogoneka. Saka Mwari kuti time is fast spent yekuti tirambe tiri mukati memabasa edima. Peter kune imwe nzvimbo unoti nguva yekuita kuda kwechihedheni yakapfuura, achitora mabasa ose angawanikwa imwe mutsika dzedu dzatoramba nadzo. Pamwe unototi nekutamba chiramo. Mubvunzo wangu ndewekuti vakomana, takamira pakutenda here? Mukati memichato yedu takamira pakutenda here? Mukati merelationships edu takamira pakutenda here? Mubusiness chakamira pakutenda here?
When the Son of Man comes, shall he find faith? I want to believe he's talking about faith among those of the faith. Let us put on the armor of light. We have no clear comprehension. Yes, even ministers, even no identify. My question is, gentlemen, Paul, let us put on the whole armor of Christ. Adipeke, shukanzi tigone kurwisana neuyo unotuwira. Now rekaende kudzeva naMwari, pfekai nguo dzokugwa nadzo. Ndosaka achiti paverse chapter 6 Paul unoti iye pachiyava Efeso unoti finally brethren be strong in the Lord and in the power of his mighty. Put on the whole armor of God that ye may be able to stand against the wiles of the devil. Munoona naMwari zvidzingi zvaSatani azviperi. Zvombo zvake zvaanoshandisa kuti gwisa nazvo azviperi. But vakaropafadzwa vanopfeka nguo dzokugwa nadzo dzechaedza. Nemakaye nokuti kana zvichivawira vachamira somusamamwedzi. Zvichasvedera pedo navo asi zvichatiza nenzira nomwe zvobva pamberi pavo. Regai ndikudze ndosaka numeri achitiye paIsraeri hakuna kuvuka kana kun'anga. Zvakatemwa naJehovha ndo zvichaitika. Musatya vana vaMwari nokuti unotirwira vanesu vakawanda kudarika vanotirwira. Put on the whole armor of God. For we wrestle not against flesh and blood, but against principalities, against powers, against the rulers of darkness of this world, against spiritual wickedness in high places. Wherefore, take unto you the whole armor of God, that ye may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand. Stand therefore, having your loins girded about with the truth, and having your breastplate of righteousness, and your feet shod with the preparation of the gospel of peace. Above all, taking the shield of faith, wherefore ye shall be able to quench all the fiery darts of the wicked. And take the helmet of salvation, the sword of the Spirit, which is the word of God, praying always with all prayer and supplication in the Spirit, and watching therefore with all perseverance, supplication for the saints. You see, Paul understands. We are in the middle of a war, a great battle. You know, man. Satani chimwe chaanoita unoda kuti vanhu vatende kuti iye hapo. If there is something that Lucifer invests so much in, chaanopambadza pfuma huru pachiri ifungwa yekuti nyika ifunge kuti hapo. Have you noticed kuti mukati meBhaibheri mose, whenever Christ would confront Lucifer, he would conceal his identity. Let me give you an example. One day, Jesus unoti achifamba achipfuura mune imwe nzvimbo, ndobva asangana neumwe muchinda nevachinda akanga ane mweya yetsvina. Umwe wacho napo anofunzwa kuti who are you? Obva ati ndinonzi Region Takawanda. Just there. Why didn't Lucifer say, I am Lucifer? Why asina kutaura kuti ndini Lucifer? Because he had met with the chief of demons, Lucifer himself, but he conceals his identity. Why didn't he say, I am he? So, for example, I'll tell you, Israel should COVID-19. Vamota yakabikwa mulebu dzeAmerica nobvayatengesewa neumwe akaitengesera kuchina vamoti no yakavhenganiswa kuchina ikoko ndobva yadini vakasanganisa and so on. We have these funny theories that are brought out to play. But let me tell you, ukaverenga, I've read a book called The Great Controversy. Pachapter impending conflict. It's not iro. Unosema Satan akafema. Kana Satan affair, these kinds, the air is filled, the miasma of gases and viruses ooze out of him. Jakuti millions and thousands die by the pestilence. Mama Satan, there is no learned scientist
scientist or doctor or politician who would point to Lucifer. Instead, even earthquakes, hurricanes, volcanoes, tornadoes, Jesus, you know what? They are acts of God, and yet they are not. These are acts of Lucifer. He is at work right now. He fills the air with the miasma of viruses and people die. He is the enemy of God and man. Rangarirai we anongotora muramazuva. Zvanzi vakomana tererai mundinzwisise. Imi muri vababa venyu diabhoro. Munoita kuda kwababa venyu. So when the evil ones are doing something, even if it's true, good, the virus created by man, it was created in the lab, or whatever the case, but somebody must tell the world, somebody must stand up and tell the world, good, it's Lucifer at work. He is a murderer from the beginning. Muburai kubva pakutanga. Vakakudzipane sadza shungu dzake dzave dziri dzekukuuraya. Let me tell you, unouraya asingatsitsi. Tiri mukati mousiku. Ndosaka uchiona mhepo dzakasumuka zvikanzi even the harvest that is ready unoparadza nokukasika. Vanhu vachiri tondokohwa hezvotohwa mhashu dzasumuka nedini reAfrica dzapedza mbesa. Varimi vari kuchema. Ukaona I saw a video varume vakuru vachitiza mhashu. Ndiani unotiza hwiza? Let me tell you, Lucifer is at work, fighting against the sons and daughters of men. And very soon he would appear as if he heals our situation. And yet he is the one causing the chaos and disaster around the world. Moto waparadza Australia. Nobody is sufficient these days. No one can stop the fire except the very arm of God. And indeed, in every crisis that faces humanity, God is the master of the situation. My friends, my favorite author says, in accidents and calamities, by sea and by land, in great configurations, in fierce tornadoes and terrific hailstones, in tempests, floods, cyclones, tidal waves, in earthquakes, in every place and in 1,000 forms, Satan is exercising his power. He sweeps away the ripening harvest, and the famine and distress follow. He imparts to the air a deadly taint, and thousands perish by the pestilence. These visitations are to become more and more frequent and disastrous. Destruction will be upon both men and beasts. Let me tell you, my friends, I submit it to you. Kuti zvose zvakayo zviri kuwira vana vakomana vanhu zviri kuvawira nengari yenyu. Unoziva zviri kuvawira nokuti kune nhumbu yakawiswa panyika. Ndosaka zvakazarwa achiti zvikanzi farai wedenga madinzwa zvikanzi nhamo kune vagere panyika nokuti Satani dhiabhori nyoka huru yakandigwa pamusoro pako. Ndakutaurirai vana vaMwari, Lucifer is at work. Vana vachibhembana, Lucifer is at work. Ndakutaurira mutereri zvimwe zvaunongoti migraine headache izvi zvimwe hautori musoro, zvimwe mweya yetsvina iri kukugwisa nokuti tiri muhondo. You know what? That's why James then says, uripo unogwara here pakati penyu. Hatitora piritsi. Mapiritsi tichamwa kana Mwari watitendera. But listen to me, tinotomwa actually. But listen to me, but the first point of call, ngadaidze vakuru vekereke munamato wokutenda unorapa murwere. I believe in the power of God to heal. Let me tell you, my friends, sometimes your situation needs prayer. It may not need a lot of things. Dzimwe shoko reMwari rinototi kunaloka dai waiziva iwe nhasi zvinokunzira rugare asi zvakavigigwa meso ako. Nyika yazadzwa nedima. Ungati inguva dzaJesu munyori wandinofanira unoti even the priests who ministered in the temple, they were like actors in a drama. They never knew. They had confused their calling and their appointment. They had confused what comes from man and what is permanent from God. Tiri panguva dzakaomesesa. Mwari ngatibatsire tisaite sekereke yazuro pakuzvagwa kwemwanakomana. Unoziva mutumwa wakatumwaka
zvikanziita akaona mimba yogwadza zvikanzi ndokudzaniko kuti muponesi wozvagwa akatapura akakwidza akadzika akaenda Samaria akaenda Judea akakwidza akadzika muJerusarema nezve achishayiwa kuti ndokudzani kuti muponesi wazvagwa. Finally mimba mufana ave pashe akati audze vafundisi vakanga vari busy seeking money, seeking to please their own desires. Akati ndokudza magosa maelder, he could not find anyone to share the good news with. Akutodzokera kuda Jesu akati mweya muchero ukati mira iwe tarira pane vafudzi. Notice vafudzi vakanga vakasunura when the conditions were necessary for them to be awake. Inguva yekuti muke pahope dzedu Mwari atiudze zvenguva nokuti nguva yepedo kuti tiende kumusha. Mwari unotsvaka one wokuturira mashoko. Praise God. Panguva yaSamuel, look, the boy was asleep but his mind was awake. Ndosaka Mwari akataura zvikanzi Samuel mfana akamanya kumutara Ali. No mistake akuita vafana. When God speaks to you, it only knows what aurai muranda wenyu wakaterera. But praise God, the lad was wide awake. In the middle of the night, it could hear the voice of God. So what is waking up? It could be the ability to hear God when He speaks. As my buzz was anointed, even the church, I must be clear. Zvimwe zvitendero hazvitindisi mukuponeswa nokuti bhuku rinotaura kuti vamwe ngwarirai kusachingwa patafura dzavamwe. Ndo zvinotaura shoko raMwari. Regai titarire pano zvikanzi let us walk honestly as in the day, not in rioting, drunkenness and chambering and wantonness, not in strife and envying, but put ye on the Lord Jesus Christ, and make not provisions for the flesh, to fulfill the lust thereof, the lust of the flesh. In why vadiwa vatereri zvinogoneka kuti tipfeke Jesu. Zvinogoneka, it's possible for us to be clad with the Christ's righteousness. Jesu angafukika nokuti vazuru vakamufukisa zvikanzi and they reckoned kuti these men have been with the Lord. Zvinooneka here kuti you have been with the Lord. I'll never forget a story, a little story, not really a story but an experience. When I was working muneiwe nzvimbo ndo kwachundura muno muZimbabwe. Saka ndiri kuita visitation yema-members. Ndakusvika pane umwe musha. Ndisvika pane umwe musha ndokuona pane chimwana chiri kutamba chiri pagedhe pamusoro kwaNdebele, pagogo Ndebele, kumaJojo kwachundura. Ndokuona kune kamwana kari kuslida pagedhe back and forth. Kamwana kari kutamba kachinakidzwa karipo. But pakakandiri ndo pakabva pagedhe kachimhanya kachipinda mumba with as fast as the legs could carry. Kachisvika mumba kachibuda but I could not hear because mwana ichachi changotanga kugona kutaura. Kuti chiri kuti kudii ndobva ndaona chiri kudzoka chakabata gogo wacho ruoko mwana wamande ndobva ndati chiko nomwana mbuya vacho ndokugara pavharanda ndokutanga kusika ndikati kwai chino mwana chikanzi mwana ari kuti gogo mhanya Jesu wauya. Well, I don't know why the child would think I'm Jesus. I don't know, maybe if the girl would hear me ndichingotaura kuti Jesu muchechi. But listen, the point is, can the world look at you and see Jesus? My friends, we are more than conquerors. Kana takapfeka Jesu. Hakuna hondo, misha yedu haichengetedzwi nokuti tamwaya munyu. Misha yedu haichengetedzwi nokuti tapfungaidza. Misha yedu mabusiness edu haachengetedzwi nokuti tachekeresa. Zvese zvedu zvinogona kumira, zvinogona kuendeka nengari yekuti tafuka Jesu. Vakamufuka mimvuri yavo ikarapa vanorwara. Vakamufuka handkerchief dzaitogwa pamberi pavo dzikabatsira vazhinji vakaporeswa paugere hwavo. Vakamufuka vakati silver and gold we have none, what we have we give you in the name of Jesus. Vakamufuka Acts 19 n'anga dzikapisa akata dzikapisa zvimateya nepiya dzikapisa zvose zvadzadzina nemabhuku omun'anga zinata ikaparara musiwo. So I want to tell you, my friends, it is time we put on Jesus Christ. Ndakutaurirai tapfeka Jesu
will be able to stand against the foe. Put on Christ, for he alone is the whole armor of God. He is the armor of God in order to withstand the fiery darts of the enemy. I don't know where I find you today. I don't know where you are in time, but I just want to tell you, my friends, kuti tikapfeka Kristu ndi zvose muna zvose. Kristu ndiye zvose muna zvose. Ndosaka uya achimba achiti, today the noise of battle, but tomorrow the victor song. But let your tomorrow, those who would sing the victor song, never fuka Jesu nasuno. She can say, take away the world and give me Jesus. Turn your eyes upon the cross and the things of earth will strangely grow dim. I recommend Jesus. Put on Jesus. For it's time to wake up from our slumber. May God bless you in your homes. I am praying for you right now. I will pray for you any other time. We are praying for you. Shall we pray? Gracious Father, tanga tichigwa Mwari mumabasa, tichigwa vamwe nemtimwe inosungirirwa muzviuno, vamwe namazango tichigwa. Toda kutenda Mwari kuti shoko renyu ratudza kuti aiwa ndezverima, tinogona kuzvikumura tigwe takapfeka nguvo yokururama ari Kristu Jesu. Tibatsire Mwari tizive kuti hatichengetwi nezvinhu. Vamwe vakatidzidzisa kuti tinogona kuchengetwa nendani, vamwe vakatidzidzisa kuti tinogona kuchengetwa nemafuta nemvura, vamwe vakatidzidzisa zvakasiyana siyana. But Mwari wongwai kuti hatichengetwi nebute. Shoko renyu rinoti mutumwa waJehovha unodzivirira nekurwira vanomutya. Ende toda kutenda kuti takupfekai muponesi. Hakuna hondo dzichadibisa for nokuti imi you are an all-time champion. You have never lost a battle. You are not about to lose the battle of my audience. Heal their situation right now. Nokuti Jehovah mchene ndimu mnotigwira. Kana ine mukasatigwira ndiani uchatigwira. If the Lord is with us, who can be against us? And all things are possible in him whom we must put on. Tunakutenda Mwari because munoda kutibvisa nguo dzakasviba mutipfekese kururama kwa Jesu Kristu. Vanotipomera vangatipomera, but hatisisirisu vakurarama. We are a new creation. It's as if we have never lived. Ndoda kutendai Mwari, nokuti hamuzorambi makanyarara. Muupenyu hwomunhu wakanditeerera tichinamata. Pindirai pose pano kudai and heal their situation. Fight their battles, for you have never lost a battle. In the Jesus name we pray, that all may say amen. Jesu wakaniponesa ndakangenda ndiye Jesu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndairwara ndiye Jesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndakarwara ndiye Jesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndiye Jesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndakarwara ndiye Jesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda tomuramba yere ndiye Jesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda ndiye Jesu wangu wakandimutsa wakandiponesa ndakangenda takarara nenzara ndiye Jesu wangu wakandimutsa wakandiponesa
ndakangenda